Daze mafi. Aiwa, yakanaka. Kubude. Ya. Daze kimwa, munonzani kimwa? Ndoti +4. +4. Mwazo register mbari cap clash. Ya, tawezo register cap clash. Mugara ku Pindura. Pindura. Muchimanya ere mngara. Atochimanya. Ko kimwa nako ma press yapsa. Isa. Mukutoda. Aiwa, kuti zvekutoda haro. Chicha kuti muzo register mbari cap clash. Vanhu varefona kudherera mudhara. Vanhu varefona kudherera. Saka ndakaona kuti aiwa kudherera kwavakaita vakutoita zvinhu zvapfupi nekutoreba ikoko. Saka mukona panapa. Isa. Kuti mimi mbodzorerana ka 4. Akuvisira riti. Ready? Sporo. Sporo. Akatakwasena kunwa doro. Listen, kudhara kwavaimisa, kudhara kwavaityisa, kudhara kwavaipisa, kudhara kwavaizvimbisa. La change. Inzwa baba